vanhu ava muri kuona ava vandaisa pascreen ava my youth eZANU-PF, vanotosviti my youth eZANU-PF. Nyaya iri panapa ndeyekudai so chinhu chavakapfeka ichi chinonzi chicamouflage kuZimbabwe hachibvumidzwe, ndochokwadi. I don't know kana vakazoisa mutemo kuti chakubvumidzwa. Inini I still remember waiti ukatoonekwa wakachipfeka unotorohwa. Why? Hachisi chinhu chekuti chiri nigirigini because chakatonzi inofanira kuremekedzwa, haifaniri kupfekwa nevanhuwo zvavo. But chikundishamisa panapa, these people vakaipfeka and why vasi vapuwa nigirigini yekunzi vaipfeke here. Vanhu ava vari kunyazo, pane something yavari kunyazotiratidza vanhu ava kuti ivo vari pamusoro pemutemo or something. Vakaita futi gathering yavaita vachinosangana, but magatherings ari kunzi haasi kuitwa nigirigini iwayo, but havana kusungwa. Navo vakupfeka macamouflage futi. Guys, I mean, munoionawo sei nyaya iyi guys? Mungazoti inini ndinotaurisa. You know zvandoda kuti muite panapa ka. Kuda kuti this nigirigini irimbosvika kwavari because we want answers. Kuda kuziva kuti chii chiri kuitika. So zvandoda kuti muite panapa ka is to like this video. Kungoti like chete ka. Rosvika ringodarika 2000 likes. Vanosvika because rinenge kuramba richingota pop up kusvika rasvika ko. Toda answer kuti tinyatsonzwisisa kuti why vanhu ava vari kupfeka macamouflage kana zvakubvumidzwa Zimbabwe yese igare yakapfeka ifashion kai. Hakuna munhu anonzi ari pamusoro pomwe munhu, hakuna mutemo wakadaro.